Mboro yaba mukuru yakanditsemura nyini part 2. Ndakazopfeka faster faster imika ndakange ndave ne confusion munongonzwa imi. Ndakamhanya kudo kuya apa hana ichibika mananga. Vanga vesisi but vanga kasika kudaro ndanda kuzvibvunza ka. Bedwe ndaiva ndonzwa kuperwa. Nekuti sisi vangu ndaivaziva ende vairova bedwe. Apa nechibasa chavo cheusoja. I remember pandaka mbudya mari school fees vakandirova ndikavhunika rooko. So ndakasvika zvangu padopa ndokuti ndiani neka broken voice ndichibvunda. Ndobva ndanzwa ndini tariro ndatumwa namama hanzi izvo nimai chipo vakadzoka here nehembe. Ha. Akakaya vakamwana kekuseri kwemaline yedu kaibvunza sisi vangu. Kakazodzokera hako ndakasara ndichitura befu. Ndakabva ndabata chifuva changu. Ndakadzokera kubathroom kuya wanike tino akutotambisa zvake mburo yake. Chakandishamisa ndechekutarisana dza kurohwa nehana. Ndichingoti bamburo yatino hakutika kwese kwakabva kwati hwakupera chaiko. Vedwe, semu rakaoma. Takatanga kubatana zvekare. Tichizorana sipo. Atichita tuse kuti malavhi dhavhi munongonzwa. Ndakabva ndatora mboro yahabhi kuangato murume wangu zve. Handiti ndindaive ndirective acting wife ipapo. Ndakanyatsopfugama ndiye mumuka mwabvo. Ndakaona rume rosimukira nekunakirwa. Ndikabva ndatanga kuitawo manyimwe. Hapana chinhu chinonaka kavanhu vamwari kana chinonakidza sekupedza murume like nyazona kuti baba vaanda vapedzera. I know vakadzi vese munobvumirana neni izvozvo zvomunondi tinobvumirana. Ndakazomira zvangu ndanzokwidzira temperature ndikaziva kuti murume apa hai mundi. Ndakabva ndango inoigarira. Ndakavapfukatira so ivo vakagara pachemba. This time is too much amana. Ndaitambisa chiuno so eish mboro inonaka vakomana. Ndakatunda uko ndichibvundirira so yo. Ndakazorara zvaku paslow ndichibva ndavhura gumbo. Mabvi akaguma pachest my way. Ndakapuruzirwa bedwe. Ende ndakazipirwa. Ndakudzai chokwadi chamunoziva kana chamusingazivi. Sexi yekubirira ndaisaziva kuti inonaka kudaro imi. Ndakazoona kuti tinonaka imi. Ndakazokunyatsoona kuti tino anonaka. Akuita seakusvikirwa so vakatanga kuumana. Bebi, bebi, ndanakirwa ini, bebi kani, ndobva atisa. Vapakaipa. Takazopedza kugeza tichingoudzana maunonaka. Takazodya ndobva tarara zvedu usiku ihwohwo. Taingoti padiki padiki tasvirana. Now sisi vakadzoka. Ndakunzwa godo ini. Kunzwa kubwekana chaiko chaiko. Kunyanya pandozosvika vachikisana. Mwoyo wangu unotoenda kure. Ndakutonzwa kuvenga sista vangu. Ndakutonzwa kuti dai murume atoita wangu. Ndatogara ndinaye. Ndichitosvirwa ndiri ini. Handichatoda navo bamukuru. Bamukuru vanonaka ende vane hombe. Apa vanogona kuishandisa. Bamukuru manyama.